Right, ndinorombo nezvanga zvaitika naye network yedu yange yangoti kati asi ndinovimba kuti izvezvitadzoka tabeka online naye tokontinya zvedu nezvatachiita naye. Ndiri kunzwisa kuti mangwana richange ri Mother's Day kune dzimwe nyika vari kucelebrate Mother's Day zuva nhasi. So I just said something special for all the beautiful mothers out there. I just want you to know that I really, really appreciate you and love you so much. Please. Nakusumwa
dali wangu nyoleta. Oh, oh, ubenila, ubenila. Urikia my life man, oh baby. Urinzira upenyua. Urikia my life man, oh baby. Urinzira upenyua. Konas waito say wapingane hautandidane ko. Waito say wapingane hautandidane. Apingane waito say hautandidane ko. Waito say wapingane hautandidane. Urikia my life man, oh baby. Urinzira upenyua. Urikia my life man, oh baby. Urinzira, zira. No, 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 no. Right, saka kunyoa changu tibata septara kwa nambo ita zitara mundinetwa solution. I'm a young artist with Bravo Music. Ndinema msama unitwa Bravo Music. Wachanda music yangu munewana kama social media platforms agasiana siana include YouTube. At YouTube magambo solution GC official. Musakangane zakare ku subscribe. Please subscription yenye yakandi koshera my love nema likes. Right, Instagram is solution_GC, Facebook it's solution GC zakare. Ragazzi modayo soko. Kadi modayo so yandoda kuimba inaitwa hiyo gombo. Dinori maimpa gombo, asingi chingori murumbo. Andi nata no bata ne mao, sere nindo bisi wam siroto, asika siroto, sinongo kurangi nepo, doda osa sarine muribo, baniga tumibo tupaibo, naimishumba mera sango barizigaro, naimishumba mera sango barizigaro. Now yeah, kuzusuma. Now yeah, kuzusuma. Now yeah, you say now yeah, kuzusuma. Now yeah, kuzusuma. Se musico changamire kunyara. Nachemana neta mjarubai. Se musipo changamire kunyara. Madira ikuzushore sao sokomkanya. Se musipo changamire kunyara. Madira ikuzushore sao sosamanyanga. Vama kombe, vama kombe, vama kombe, vama kombe, weka. Vama kombe, vama kombe, vama kombe, vama kombe, weka. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Daje mazambugo, oh yeah.
nachema umbere kumambo nachema zangu kumambo nachema umbere kumambo kanika aiwa ndinoimba kuti tiri kutandadzana pamwepo ndichaimba song yangu yekugumisa tiri panapa naye nditenderewo kuti ndimbonewo soko manditendera kuti titandadzane nemi neni naye sokutana kwanamboita kuna vachazodawo ndibata namba dzangu dzinotidzo 07124665574 ndichadzisa zvakare panengerekenyi papa please ndapota zvangu kuno vari kukwanisa ndokumbira kuti musubscribe to my YouTube channel yakanzi Solution GC official for more Bravo music. Pane manzi yakawandisa stereki yatichada kukupakurai, pane zvinyowani zvatichakupai but ndisati ndabva panapo ndingangoti as Zimbabwe and the world at large, we are fighting against the fast spreading deadly disease, the COVID-19. Kwauri kokoko nepandiri iwewo neni tine basa rekuzvichengetedza naye nekuchengetedza even vari around us vatinoda naiga. Ngatigezei maoko for at least 20 seconds or more zvakatarwa. Tisafambe zvisina maturo naye. Please stay home and be safe.